nasa basi kubikwa ne jimuri ndawo yabva kubasa kudhara dhara nanhasi munhu angorarama humwe aiwa mukaka nayo esekoko maoko angu ekuita handisi kubvawo basa saka iwo basa wati grasiya ndiani manje saka foni yangu ndokuta grasiya ukuita sei anonzi grasiya ndiani Hello? My guru. Yakamutore murume wacho kana muchiwa kuda mugari naiko. Inini ndinokuwachi. Imimi ndinokungodya chete. Mainana, kana muchingorwadziwa newasheni ndipendi washeni yacho. Mwoyo wako haurwadzi, uri mukadzi werudzi asingarwadziwi. Mhuri yangu iri kutambura kuno, vana vangu vakurara nenzara. Saka manje ini ndinopinda papi? Ndinopindawo papi mubhajeti dzemumba menyu? Ndindakati musaendawo basa? Manje, pandinosangana newe, ndiri kuuya kumba kwako, ikoko tipedzerana. Oh, aiwa, uyai maiguru. Uyai maiguru, munyatsoenda kuchikurubhi zvakanaka. Munyatsondisira murume handiti. Ndozvamafunga. Mafunga kundipa murume 100% ka. Munokuenda kuchikurubhi mainana. Pamba pangu musatsika. Musatombosfa makazvifunga zvenyu. Makambona ndikutsvaga. Aiwa, munofunga kuti handikuzive kumba kwenyu. Munofunga kuti handizive pahouse number. Hamugari panumber 87. Hamugari panumber 87 imimi. Handigari kure nemika ino, mind you. Panext nekatakshop so. Makambondoona nchisvika ipapo. Musasvika kumba kwangu maikuru. Unless kana makutoda kuenda kuchikurubhi. Kutsikana ine zviripo. Chii chakadaro? Washaya wako murume wako wega, washaya wako kunze kwarume wakazara, wangu ndo wauri kuda. Handina kupfumba murume wenyu. Murume wenyu ndiye akati anoda barika. Baby, muudzo kuti uda wakadzicho. Ndichakubata hangu, shandisira akapa foni ipapo, ndiri kuuya face to face, unyazvitaura zvese zvauri kutaura, ndiri kuuya ikoko.